Foreign hits take a holiday. Local legends take over. Live on Star FM, sounding good all the time. You make me Tilda live, shocking, strange, bizarre. Star FM, sounding good all the time. This is Tilda live on Star FM. You make me Tilda live, shocking, strange, bizarre. Star FM, sounding good all the time. Tinokutambirai zvekare mune chino chikamu chatinoti isusu zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa uye nezvinoda kufumurwa. Rega tichitambira kune avo vakudai svika kutitevera paFacebook. You can catch us on Facebook, rakanzi Star FM. Please, you can follow and like our page, and please don't forget to switch on the notification. And then you can also follow me on my page yakanzi iyo Tilda Live Zim. Kuti tinzwe chino chikamu chatinoti isusu zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa uye zvinoda kufumurwa. Right, tambotaurawo nyaya yemapepanhau edu. Tine bepanhau redu reH-Metro svondo rapfuura, rakaburitsawo nyaya yatakambobata. Ndofunga nyaya yatakatanga kuibata mugore ra2022. Nyaya yemukomana anonzi iye Simba, mukoma Simba. Pane musikana akauya pachirongwa achitaura iye kuti achiri mwana mudiki aine makore 7. Ane munhu waakapomera mhosva yekuti akamubata chibharo, achiti ndakazoita izvozvo nokuti ndaitya kurohwa namai, hanza mai vangu vairova zvokurova zviya zviya. Saka ndakatozongonongedza mukomana uyu kuti ndiye akaita sei akapara mhosva. Mushure mekunge mukomana angauya kumba kwavo, aifamba achiperekedza shamwari yake yaidanana nemusikana aishanda pamba ipapo. Amai vake pavakangoti wewe saka wakuita zvevakomana wakarara nemukomana, ndo paakabva achitya kurohwa akazongobvuma. But ari panyepo achitaura kuti kwakazoendwa kwana chiremba, kukanoitwa mamedical checkup, akatooneka kuti zvechokwadi hapana mwana chaangaita sei chaangaitwa. Saka akazenge akura, ndo paakati no, zviri kugara zvichindinetsa. Mushure mekunge auya pachirongwa, takabatwa nevanhu vakawanda kusanganisira mukoma waSimba. Akataura kuti tete nyaya yamataura iyi chokwadi, ende nyaya iyi Simba zvechokwadi aripo, ende akapewa makore akawandisa. Pakazotaurika nyaya iyi, Simba, mukoma Simba angagara makore anosvika iwo 9. Anga ariko kujere, ari paHarare Central Prison. Saka nyaya yakabuda last week mubepa redu reH-Metro, vachingoitawo catch up namukoma Simba kuti tinzwe kuti kubva zvaakazobuda mujere mugore ra2024 ari papi, ari kuitei uye upenyu huri sei. Saka nhasi tina mukoma Simba muno mustudio. Mukoma Simba muri sei? Tinofara zvangu tete makadi zvenyu. Ndiri right hangu, uri sei upenyu? Upenyu koma tama hanziko. Takudya zvedu zvakasununguka. Makudya makasununguka? Takudya takasununguka chaizvo. Apa hanzi wakazokanda mukicheni? Ndo pakanyanya kundifadza stiriki ipapo. Ndo pakandifadza pandikakanda pakicheni ipapo. Anditika. Right, mukoma Simba vakaroora. Amainini muri sei? Ndiri right zvangu tete muri sei? Ndiri right hangu, kuri sei kumba? Kuri nani. Nemakorokoto baby nei. Ndedi tese. Anditika. Right. Mukoma vakatanga kutibata. Ndichingopedza kuita interview kantaite munhu wamataura uyu. Atori munin'ino wangu zveshu aripo paHarare Central Prison apa. Baba mukuru muri sei? Ndiri nani tete makadini. Good to see you. Ndotenda. After such a long time, anditi? Sure. Right. Mukoma Simba. Ndofunga
kana mukataura muchidimo pane anenge akatoupotsawo nyaya yenyu asina mboyinzwa. Ndofunga pamwe ndataura kuzosunga kwamaita uye nekuzoya kwakaita musikana muno achizotaura kuti akakunyeperai. Ngatitangirei panonzi musi wamakaenda kukoti muchizopiwa mutongo. Okay. Right. Yeah, musi wataenda kukoti ndakaenda ndiri worried. Mhm. Ndisingatombozivi kuti zvinhu zviri kumbonyadzofamba sei izvi. Yeah. Wanga uri musi wa 24 August Hai madhetsi 2015. ende madhetsi unowaziva. Ndopandikasumudza trail nemusikana anzi Rose. Zvechikwadi ndanga ndisingamuzivi. Hey. Yeah. Tadzongopinda mukoti. Yeah. Akabvunzwa kuti mukomana hembe yeblue unomuzivira agere ukuyo nze ndomuziva. Yes. Zvinomuziva panyaya dzei. Zvinomuziva pekuti akarara neni. Akainasisa arare neni. Ndisachema. Nasisina maid. Nasisi maid. Sisi vakati usatombocheme papa ukachema ndodi ndinokurova. Ndopandomuzivira. Zvikanzi agara zvokupasi. Ukabvunzwa maid haana kumbotaura mashoko chakatanga kuchemawo. Atongoshokekana nenyaya iyoyo. Zvikanzi kusimba zvekutaura ndikati ndinazvo. Ndakamubvunza mashoko maviri chete mwana. Ndikati kona iwe unondizivira ukupi? Ndakambokubata uchibhara ukupi? Zvikanzi paukaika nasisi kumanya dzeusiku akubikira sadza. Sisi wakatirana neni pasi wakarara pamubhedha. Saka kubva ipapo ndakabva ndangotoperawo simbawo ndakatongoona kuti hapachiramba chotaurwa. Zvikanzi nosimba chigara zvokupasi. Rimandi ndikasitodi tozokuna musi wa 3 September. Ndopandikaenda kurimandi. Musi wa 3 September wasvika ndopandikatongwa 20 years. Ndikabhisigwa 2. Ndikasagwa nde18. Ndakaenda kuHwawa. After kuHwawa ndikati kuRuby maximum. Ndakazobva kuRuby ndakaenda paCentral. Ndopakazosumuka nyaya idzi. Ndisingachazi ndodii. Ndakatombosvika pakusura ndati ndozviuraya sei. Ndoita sei. Wanga une makore mangani by then? By then ndanga ndine 21. Handinyatsoziva zvangu baba. Banda ndiri kuma 21. Papa wakapiwa mutongo hama dzadziripo ndivanani? Hama dzadziripo papa. Vabereki vavaripo? Pandikapiwa mutongo vanga vasipo. Vakambouyawo kumatrial. But pamutongo so ndandiri ndega namedu. Maid akatongwawo. Maid akatongwa? Akatongwa. Akapiwa makore mangani? Akapiwa 10. Tangoiswa hafu. Sure. Yeah. All right. Saka ndokuzoenda kwawakaita kujeri? Ndokuenda kwandikaenda kujeri. Ndikunyura kwandikaita. Wakagara 9 years? Akagara 9 years. Tadzirise. Wakazogamuchira sei kuti izvi ndo zvavepo izvi? Ndakangotanga kunamata. Ndakatoona kuti Mwari akutongondichengeta. Akutondijambisawo mazuva asingatozivi kuti pamazuva akutongojamba. Ndangonoti zvakutongojamba tomuchitetere. Takutoenda. Ndatokanganwa zvepanze kazvichazodi. Haiwa ndatokanganwa zvinhu. Waishanyirwa here nawo? Ndaishanyirwa. Apo nepapo sevanhu vanenge vachi. Asi kana mazuva ekutanga wanga usingachemi? Ndasingatombotyi. Ndasingati zvizvo papa pakatoipa. Papa asingatoipa. Ndikaparangara nhasi ndokuti yeshi. Mene Mwari angafunga chii. Right. Rose uya akazoya pano paStar FM musi wa 13 September 2022. Akataura kuti shuwa ndakura manje asi ndichiri kurangarira. Pane munhu andakapomera mhosva yasina kupara. Wakazozvinzwa rini kuti ndo zvaitika? Ndakazodaidzwawo pavisita simba kuda kurehab. Kuna titoda kuona. Aiwa but ini pandakazoyawo ngwatoudzwa kudhara. Hapana munhu angatokuudze. Ndandaudzwa namukoma wangu vatina. Ava. Vakazoya vakauya kuprison vakati hapana nyaya dzangu taurika simba. Mira une zviri kuitika manje. Vachindisimbisa. Bamukuru makabva maenda mangwana acho here pa? Ndakaenda mangwana acho. Chitatu after manzwa chirongwa After ndanzwa chirongwa Mva maenda mukanobatisa mukoma. Ndichibva ndanomuudza kuti musikana wokumhangarira uya
akaenda kwatete Tilda akanotaura kuti akanyepa. Okay. Saka takuda kuti tizoona kuti zvakufamba sei kubva ipapo. All right. Okay. All right. So soon after that, Simba wakabva wazobuda muchera. Chokwadi. Anditi, but then that was in 2022, asi wakazobuda muna 2024 anditika. Right. Uchibuda wakananga kupi kwa mukoma? Takananga kwa mukoma kuchitungwiza. Then kubva tazowana nguva yekutaura newe pano paredio. Anditika. Pawakabuda vabereki vavari kunoko? Avanga vari kumusha ugogo. Vavari kumusha. Right. Chindiudza vana vabereki vakabva vaudzwa kuti Simba abuda. Vakanzwa kuti Simba abuda. Vakanzi Simba ari kuya kumba. Ari kuya kumba. Right. Pawakaenda kumba wakaenda nani, wakaperekedzwa here kana wakaenda wega? Ndakaperekedzwa neumwe mukoma wekukweko. Anditi ka? Namai guru chinopinda pamusha. All right. Wasvika pamba? Tasvika pamba, vanhu vakapembera nekufara. Kwapana nani vakaungana here, veukama, baba, mai, vakati chii, zvakafamba sei? Vakatoungana, vamwe vangatobva kumana sisi nanani vakatongomirira munhu achiuya, unzi vaida kutouya kukwekwe pandikaburuka kukwekwe, ati ari kuya kumusha iko kugarai zvenyu papo. Saka ndangosva vakangondimirirawo pambawo. Ndakasvika ndemufaro panofara nguva kuchema chaipo. Handakufara zvekuti ndakanyanyisa ndisingahusizvi ndizvo ichokwadi. Ndapandikafanira ndikurota zvandaimborota ndiri mukati futi. Bonzombotori panze. Todi pasi kurota here futi apa. Saka unozoti handikasvika step after gore chero. Tizoti ndizvo chokwadi zviri kuitika izvi. Okay. Vabereki vakati amai. I can imagine 1 years uri muje amai vakati. Aiwa, amai ndo vakafara, vakanyanyisa kufara kwacho. Vachirungofara nanhasi. Ko baba? Hawezi. I remember uchiti baba mombe dzese dzakapera. Danga rakavhara. Vachiedza kuapira. Hesh. Zvingoramba chete zvakamirira kuti zvibude pachena. Sebuda kwazvikaita. Pozvaizvo nharaunda yaizosvoro takazobudiswa napiwa ngatoita zvinhu zvakadai. Waigara sei munharaunda? Ko vanhu vemunharaunda vakakugamuchira sei? Vanhu vemunharaunda vashoma vakazvigamuchira. Vamwe vanga vane mafoniwo ane matachi aya vachinzwa kuti vachionawo zvakaitika. Ndo vakagamuchira. Vamwe vachona vakazozvigamuchira late vatozoudziwa nevamwe vavo. Kuti aiwa mukomana anachakati chakaita akatongopikirawo mahara zvake. Aiwa, tinotenda Mwari. Right. Tikuona tana makoti. Maini. Munhu uyu makasangana kupi? Takasangana kuAvondale, yanga iri Sunday. muHarare. Ndaigara muno muHarare. Saka Simba wakazengwa dzoka futi kubva kwauya muHarare. Ndakabvaona kamukabasa ndakaenda kuWestgate kekugadzira road, madhezi aigadzirwa road. Wakatombonoshanda ikoko? Ndipo pandakasangana namadhamu. All right. Saka makasangana kuAvondale. Kupi kwacho muchiteko paiko pa chicken meal. Patene pia pawise ayo itori Sunday zvangu ndichenda angu kuchechi ndipo ndakamuona akapfeka maworksuit achishanda ake basa rake. Ari ku construction. Ukati ndazvanira mukomana ku construction. Kana. Nyaya dzake dzwaidzizive. Ndanga ndisingazizivi. Hapana chaize. Anambobvira akandudza nezvazvo petanga tichifambidzana. All right, kubva zvafamba sei? Peta makabva madanana ipapo here kana kuti makambotaura dzimwe nyaya? Hatina kutanga kudanana ipapo. Iye kuuya kwake kwandiri akanditi zvonezvo unode basa here. Ndikati inini basa ndorida zveshuwa. Kanzi ndikati ko ibasa re chikanzi ndine machikeni 3. Nesimba tsvagire basa. Hanzi ndine chi? Machikeni 3 ari kukwekwe. Mashopo. Machikeni. Echi. Waiti zvonizvo ndine makambani angu emachikeni. Iwe ari kukwekwe. So unode basa here? Right. Basa ndorida.
ndikati ko munenge muchindipe mari zvikanzi 200 ape kugara paripo chichi. Ndokubva azoti ndipe nhamba dzako, ndokubva ndazomupa nhamba. Then pakuzotaura kutaura kubva anzichi ndokubva azoti zvebasa ngatimbosiyana nazvo, ndatokufarira hangu inini, but basa ndokudii, ndokutsvagira ipapo chingotaura pamafoni ipapo. awo apa pakaze pane papo kumafoni tanga takungotaura pamafoni. Chingotaura ipapo ndipo paakabva petakabva tazosangana kuWestgate. Yanga iri futi Sunday, ndatobva zvangu chechi. Ndope akazoti ndinoda kuti uzoonani vamwe madha vanonzi mufundisi mudyadziripo. Apa mama kudananira tanga tava kudanana, but iye anga asati anyatsondijekesera bazvaari. Apanga iwo apongochiti ruda nemuna nemachikeni. Ndikutode basa in fact. Shungu dzangu dzanga dzitori pabasa in fact. Yose kutaura kwangadi angaita. Then echizoti uri kufanira kuti usangane namufundisi. Pane zvawaruda kutaura nemi. Mufundisi waya vakabva vatoyawo watobva kuchechi kwavo. Ndobva waya tikasangana ikoko kuWestgate muchikenini. Ndo pavakabva vandiudza history yasimba yese. Ndakapere simba. Apa kuti hapana munhu haana kana chikenini haanayo. Apa inini ndanga ndatofana nchiita basa ndariwana. Apa wamudira basa iri kana wakazini basa chete. Waitoti kana ndatopinda basa ndatosiyana naye. Saka pa wakazonza kuti hakuna zvinhu zvakadaro. Ndakangozvise kuna Mwari ndikangotanga ngonamata, then pendanga chingonamata ndakabva ndazongozwa kungoti ndiye munhu woenda namatira through nekunga ndaonawo unhu hwakewo nekuzonyatsa kutaurawo chokwadi chakewo. Hauna kutyero kuti munhu akaenda kujeri? Ndakatya, but ndakakanzerwa namufundisi. Ndo wakanyatsa kundikanzera zvikuru sei, ndikazvigamuchira ndikavinzwisisa. Okay. Pane wawakaudzere hama yako, mashamwari, pane wakanga watanga udzere kuti ndakudana nembinga ine machikeni? Ndakanga ndambodza zvangu shamwari yangu taigarisana naye kuWestgate. Panext ipapo ikati zvaunonga watopinda wani. Apa mbinga yacho yanga ine mota here yaifamba neko? Anga asina kana mota, waiti zvanezvo ndinogadzira marodhi, so inini hangu kuti ndinyatse kuzvinzwisisa. Wakatadza kuedha here midzi dzacho kuti nane machikeni akugadzira rodhi? Ndakatadzika kunyatsa kuzvinzwisisa nekuda kwekuti ndakangomuwimba kungoti pamwe ari kungotaurawo chokwadi. Alright. Okay. Saka shamwari wakazoiti chimanje? Shamwari handina kuzombobvira ndakaijekesera pachena kuti munhu wewe hakuna chikini ripo. Nekumboti ndakamudza kuti zvakazodai zvikazodai handina kumujekesera. Saka ari kutongofunga kuti wakarorwa nembinga? Nekuda kuti ndanga ndakutya kuti anozogona kumujaja through nezvaari. Unazotaura nyaya chaiyo. Alright. Saka wakazonyura rini papi pacho manje apa? Right, apa udzwa chokwadi. Apa kuna kana mabhizinesi ariko munhu angari kutongotaura pawakazoti apa ndachimuda manje munhu. Chinhu chakaita kuti ndizoti ndamuda, vakati zvonizvo ndinoda kukuroora, handidi kukutambisa. Okay. Ndo pendakabva ndaona kuti ndiye munhu uya uyu wandakanga ndichinamatira uyu. Iye ainamate? Ainamate achienda kuchechi namufundisi iwawo ndabvotaura nezvavo. Alright. Ndo pendakabva ndati ndiye munhu uyu wandakanga ndichitsvaga nguva ise, nekuda kuti ndakanga ndisingadi kutambiswa. Shuwiro yangu yakanga iri mukukumbirwa. Okay. Weidha kuroorwa nemurume anazvo kana kuti asina, asi shuwiro yangu ndakanga ndisingadi kunyadzisa vabereki vangu kunyanya. Ndozvo ndakangofarira paari, ndikabva ndamuda chaiko nemwoyo wese. Saka akazonokumbire? Akazadzisa zvishiwo zvake zvakataura. Asikana, saka wakaunganidza mari? Ndakaiunganidza. Ukati ndikuenda naye chete? Ndikati aiwa ndoiunganidza ndiri nayo. Uri kutakura? Ndikutakura. Ndakaunganidza dhora iro rosvika ndarakwana. Asi simba. Saka wewe nyaya dzemashopu idzi, saka waiti uchazodzibuda sei?
kwakuri kuzama kuti ndipukutwe musodzi. Kusvodedze munhu padhuze. Kwede munhu padhuze. Right. Kazama kudai ndakaona zvitoitawo. Mwari akatotungamirawo zvakaita zvandaida. Because ndaingoda musikana asina asi ndaingoda musikana wandaida. Tendera ndichitsvaga ndakatosanganawo naye. Okay. Wakazomuudza rini kuti wangu paya ndanchisona mabhodhoro panapa? Ndakazomuudza atabva kuna mufundisi wangu kuWestgate. Mufundisi ajekesa zvese pachena. Samufundisi pavakamuudza una kutya here kuti ndakurambwa manje? Mufundisi akati buda muno mbobuda simba ndisana naye. Ndibva ndabuda vakasafara vaviri. Apa mama kutofambidzana zvakutofaya? Tata kutofambidzana apa. Zvakutofaya? Zvakutofaya. Mufundisi vakasara vakataura naye zvokumukansila zvokumuudzawo zviri pachena. Vakahwisisana. Saka pawakadzoka hauna kurohwa nembama? Kana angatopinda mudhu yaMwari ofuna iyo. Asi mufundisi vaiita vachimuvhurira magwaro here? Vaimuvhurira. Mufundisi wakataura chaizvo. Aiwa, ndo vakapedza. Ndo vakanyatsomusimbisa bho. Zvakatofamba zvakanaka. All right, okay. Saka bva waunganidza mari? Ndakaunganidza mari. Kwakuenda kumadzitezvara? Kumadzitezvara. Mufundisi takaenda tese futi. Right. Takaenda naye akatomboisa hendi chaizvo. Akaisa hendi. Akaisa hendi handidi kushora. Saka makoti vabereki vakaziva here ndomamirira zvakaita? Pakutanga tichifambidzana ndakatya kuvaudza. Kunyanya mama wangu ndakatya kuvaudza. Ndikazoudza sisi vamama wandakakura ndichigara nawo. Tine mukomana wangu wandofambidzana naye anonzi Simba. Handina futi kuvajekesera futi kuti zvakamira so. Ndivo vega vakazomutsvaga vega vakati rega timbotanga tamutsvaga pamaFacebook pamaYouTube timuone kuti munhu akaita sei. Then pavakamutsvaga vakamuona ndokubva vamboneti ko munhu wako uyu wambonyanye kuonekwa paari uye unozvikwanisa here, uye unozviziva here kuti ane mwana. Panguva yacho iye haana kunga akandiudza ndikazongozvinzwa futi yenani namufundisi. Asi ndakangozvigamuchira hangu sezvazviri. Then wana mama wakambozama vachindionesawo. Ndikabva ndatora hangu time yangu yekuti yekunamata. Inini nguva zhinji ndimunhu anonamata. Ndakatanga kuzvitsanyira ndichinamata. Ndikaona zita rake riri kuramba kubuda. Wakaroonera ndora waida kuona. Rakachatsobuda ndora waida kuti ribude. Rakaramba kubuda. Ndakanga ndambofunga kuti rega ndisiyane nazvo ndichiri mwana mudiki handingazvikwanisi. Asi mukunamata imomo zvakandirambira. Okay. Right, Simba enda arura paya. Abvisa mari. Akandidadisa zvishuwa akandiroora. Akauya nekeke yavabereki vakafara, vakatora hayo mota vakauya. Rakanzi chiko keke? I remember makandikoka ndandisipo vedu ndakaita kubvadziwa kuti mwana wangu Simba ari kunoroora pandisipo. Akauya nekeke rakanyoronze chii? Anga riri maroora de. Makatoita roora what? Hatinadi kuzonyatsa kudhekoreta nekuda kuti kwakazonaya saka takangopfeka zvimadresi nemasisters angu. Nemajavha? Zvakangodaro. Kodema uyanga makapfeka majavha chino. Pera. All right. Ndo pavakabva vazonditora. Vakabva vazoya neni kuKwekwe. All right. Bva mazoenda kuKwekwe. Tikazobva kuKwekwe tikazoenda kumusha kuGokwe ndichinopembererwa zvangu. Saka wakatonopembererwa? Ndakaitirwa chinonzi chimhandara ikoko kumusha ikoko. Ndochokuita seicho? Chekukoka vanhu vachiuya vachizoona muroora vachibvisawo zvinana mapureti. Mari, mapureti, midziyo. Nekudzidziswawo nevakuru zvichi. Wow. All right. No. Tinotenda Mwari. Right, I remember Simba pawakaenda uko pane mwana nemukadzi andi? Pane mwana nemukadzi. Zvakazodii paya? Mukadzi akazongoenda akasiyawo mwana. Pawangwa kujera. Akazongoendawo akanorogwa akaita mheri dzake dzimwe pfuku. All right. And then mwana akasara akazotogwa kuna vabereki vangu.
anga ndane mwana because Okay. anga chiri mudiki. Alright. Okay, saka mwana ariko kumusha. Akutogara namai vava. Alright. Oh, nice. Okay. Right. Aiwa zvinofadza. So, upenyu huri sei? Upenyu. Wane mhuri? Ndava nemhuri. Upenyu. Nesiponono yako iyi. Oh, by the way, pane kababy handiti? Ane akura zvakadini? Ane 2 months ne 2 weeks. 2 months 2 weeks. Asukana ari sei zvake mwana? Arina nezvake. Handiti ka? Nice one. Right. Tachiti upenyu huri sei? Wane mhuri, Upenyu wane zvinhu- mukadzi. Apa kumachikeni aya hakuna. Saka wakabva wazozvifambisa sei manje paipa? Mhuri iri kuchengetwa wakazoitei? mhuri asati yave stable kunyatsochengeta chaizvo chaizvo because tirimbokiyakiya kuzvino. Asi zvava stable chaizvo. Because vamwe vaimbovimbisa kuda kubetserawo vaya madhezi aya ekutanga tikambopinda muno muvaya. Vamwe vakambouyawo asi vakangoramba vakangotozivi. Oya, nyaya yako yakabata vanhu vakawanda, vamwe vachitoti toda kubatsira makore 9 shuwa munhu asipo, zvinhu zvakaoma. Yeah. Saka ipapapa iko zvino zvitutori pamba tigere paruzevha. Saka Alright. hazvisi stable chaiyo chaiyo tingatone zvava right. Hazvisi stable. Okay. Tichingokiyakiya utone kurarama. Sikana hanzi tete ngatiitei muchato kana wasimba. Comment section yepafacebook. Alright, makazenge machata here? Hatina kuchata. Makangogumira parora. Takarora parora takatokumbira muchato wacho kumba ikoko. Saka tichiri murodhi. Okay. Yekuti zvinhu zvakaitawo zvakanaka tinodi yedu. Kochitanga urongwa muchato. Nice. Aiwa no. Tinotenda chino chirongwa chevanhu. Vanhu vakateerera. Vanhu vanoziva nyaya yako simba kubva pekutanga, kubva pauya Rozi munomu mustudio achireurira kutaura kuti ndakanyepera muno asina mhosva nekuzobuda kwako kujere mushure mekugara makore 9. Nhasi wauyawo nenyaya inofadza uchitizivisa kuti wakazoroora pane kababy ende upenyu munawo. So wati uri kungokiyakiya kunosiyana kashoma? Ndiri kumbomaisana nemakorokozawo dzimwe nguvawo. Hey. Tichinocherawo navo ndichididi. Hey. Tichiwanawo apo nepapo tiraramise mhuri idzodzi. Apa muri pana ana amai kumusha? Kana kuti uri pako wega? Takatosuduruka pana ana amai. Makugara penyu mega? Nemudzimai? Nemudzimai. Nice. Inga wakarongeka. Takasuduruka. Mudzimai anodawo kungobika hake mapoto. Asunungukewo. Asunungukewo akafunga kuti nhasi ndinoda kubika nyama iyi. Handiti ka? Right. Aiwa no, zvinotendwa zvikurusa. Baba mukuru muri kufara here neprogress yemukomana? Kufara zvakanyanyisa. Ende futi? Kufara zvakanyanyisa. Yeah. Because zvinonakidza wochiona progress yemunhu ambenge arasikirwa nedirection yeupenyu. Wona achidzoka ende lakiwo akawana mukadzi wanonzwana naye zvakanaka. Nice. The drive is good. All right. Hanzi muchato kangobudirira kutanga kurongwa. I will take care of their wardrobe. Ndi designer Hastings. Kaka. Ko muchato zvaunenge wakutorongwa panapa. Muchato zvaunenge wakutorongwa panapa. Aiwa regai tigodzifambira nyaya dzacho. Anditika asi tichatotanga tataura namufundisi. Toona kuti toita sei. Ndiri kutoona panapa pa comment section hanzi makoti uri 1 in a million pavasikana vemazuva anaya. We wish you grey hairs nasimba. Hanzi tikukushuwirai kuti musvike pakuchembedzana muri pamwe chete. Anditika hanzi makorokoto mukoma simba nekutunzira makoti. Hanzi maid akazobuda here mujere? Maid akabuda akatobva ashaika. Akashaika? Akashaika. Hindava akazoshaika buda?
abuda bhozi iye akangogara gore 1 akabudiswa neamnesty one amnesty pai painzi vakadzi vese ngavabude ndo paakabenefita ipo paya sure akainda akarwara ndakazoti gore randabuda iroro akazoshayika February ndakabuda muna April akashayika before usati wabuda heish iroro ende zvakaoma okay. I remember vakawanda usati wauya panamba vakawanda vaibvunza asi Simba akazororana naRozi here chichi kubva paya naRozi makazombonzwa kwari? Rozi akazombondifonera pasure apo wachiti zvangu zvakufamba zvakanaka kubva pandakusunungura. Sure. Kubva pauya akataura chokwadi? Akati zvinhu zvakufamba zvakanaka mukoma Simba kubva pandangokusunungurai paya. So ndavabho kubva ipapo handizoti ari kupinda. Hamuna kuzombonzwa nezvake? Handina mbozomutsvaka uya namutsvaka. Rozi shakwa uri ikoko kana uri kutiona kana uri kutinzwa tibate tinzwa kuti zviri sei. I've tried my numbers ake esa ndakange ndinawo ndakambowazama but akaningirike hasi kuita ari kuramba tichazombodawo kuti tinzwe. Hanzi muchato ukabudirira ndichange ndiripo pakeke. Vakomana vanhu vari kutumira mameseji aya ka tichakutsvagai ndikubva ndatonyora mazita enyu. Thank you so much. P from Aspindale Park. Aikaka muchato muda kuitira kupi ko muchato wakutorongwa kapana? Muchato muda kuitira kupi? Asati decide zvekuti tingaitira kupi. Hamusati? Kugokwe kana muno? Muno muri best. Because kugokwe kwenyu gokwe. Muno muri best. Gokwe kwenyu ndakambotsika kunzidzana wakawanda skoko. Alright, okay, ndiani uya nditi namba dzaRozi ndinadzo ndisirei ipapo tone ndisirei ipapo wati namba dzaRozi unadzo. Thank you so much. Okay, alright, so mukoma Simba aikaka hanzi pamuchato ndimi MC aikaka ndatoitwa MC pamuchato. Aya, alright, okay. Saka mukoma Simba mataura mukuti zvamamanje life chayo muri kukiya. Chicha mungashuwira kuti muite kuti muone kukwanisa kuchengeta mhuri yenyu. Alright, pama muri uko mabasa emaoko makadzidzira ndeapi? Toziva uko kunodzidziswa mabasa zvekutodaro kujere. Inini nyaya yekuti ndandakatonga makore akati wandei. Saka pane maclasses anonzi D class, C class neB class. MaB class ndiye anenge akufambira nyaya dzekumabasa emaoko. Isu chete angogara tamba mitambo yana chess chinda kuchechi chete. Saka maingotamba alright. Nekuenda kuchechi. Mamusikaite mabasa. Tasingaite mabasa ndangobuda sina mboshanda. Asi hapana kana zvawakadzidza hereko? Ndakadzidzawo nekuverengawo through zvasenda topa kutanga kuti maproject. Sezvindava nemudzimai kudai. Zvine advantage. Anodzisirawo kudziya mvura. Achidiya kuita project yehuku kana embudzi nei iko kugokwe ikoko. Alright, you think kuti zvinoita zvinogona kufamba? Zvinonyanyisa kuita. Bhozi pandotogara ipapo pandori bhozvo ndakakamatanga ipapo bho. Zvokuita zvakatona. Pamuri kugara ndepenyu? Ndepedu. Makakwanisa kutenga penyu? Mukuru nyika yakasiona namudhara wedu. Wakapiwawo chako chikamu? Wakapiwawo chikamu tichigarawo apo. Saka chishuwiro chako kuita maprojects. Alright, okay. Chikiya ndiri ukuya achiita zvanenge aitawo takabatanza mari iyoyo. Tobuda nesomething. Yeah, okay. Hanzi musikana uyo Mwari akamusunungura zvechokwadi. Ndikuona hanzi mukoma Simba ngavarambe Mwari ngavarambe vachikuitirai zvakanaka. Saka muri kunamata here vanhu muri tu? Muri kuendera mberi nekunamata kana kuti Simba iyoyo chimoko wakatotora zvako zvapo? Ndopandatodzera kunamata. Handiti? Ndopanda kuti apa ndakungotenda chete ndakungotenda. Hapana chao chakumbira asi kutongotenda chete. Tongotenda zvokumbira takatopiwa. Saka takungotenda chete. Asi wakambozvirota here kuti rimwe gore
zvese zvichapfuura izvi. Ubva watoita chimusikana chako chakanaka kudai. Chakanakisa. Chakanakisa. Right, pane mumwe ari kuti hanzi ko amai vaRozi vari kupi. I remember my days Rozi paakauya achizotaura nyaya iyoyi, pane zvaiitikawo kumhuri kwavo ikoko, amai vake vakabva vashayika, amai vaRozi wacho vakabva vashayika. Saka pane vabvunza apo, ndofunga ndo mhinduro yacho iyoyo handitika. Right, anzi kapu iyo Tete Mwari ngavavasimudzire muupenyu hwavo. Anyway, a lot of people vari kukushuwirai zvakanaka muupenyu. And guess what, ndine message yandiri kutoona iri kupinda panapa kubva kuna Prophet Elijah. Hanzi ndingakuonai here mangwana. Wow. Tinoonekwa. Anditi. Hanzi naProphet Elijah itai kuti ndivaonewo mangwana kana muchikwanisa kuonekwa mangwana. Tinoonekwa mangwana. Zvinoita? Alright, okay. Anyway, mukoma Simba namaini katogaitange namaini tozopedzisira nababa. Amaini muda kuti chii kumhuri yeZimbabwe? Vanhu vakawanda vari kushuwirai zvakanaka, they are happy for you. Murora hanzi ramba uchinamata uchiita zvauri kuita izvozvo. Ndizvozvo ndinongoda hangu kuti kumhuri yeZimbabwe ndinongotenda hangu nekungotitsigirawo kwavari kuita. Uye futi ndinoda futi kungotaura kuti kunyanya kunyika tisajaje munhu kana achinge abuda kujeri. Tinozviona through kumamisha kwatiri uku. Vamwe vacho vanongotaura mashoko vachijaja zvavo. Asi pamwe pacho pane vachiri kujaja here Simba? Achiri pamawanwa. Vanenge vasingazivi. Vasingazivi zviri kuitika izvi. Alright. Vachirongoti haiwa bvai bana pamani tokuziva. Eish. Alright. Aiwa no, it's okay. Kuti munhu ngaasajaje umwe munhu nezvaari. Kana Bhaibheri rinoti do not judge. Tofanira kutosimbisana nekusapotana. Ndivo hangu zvandingangotaura zvangu. Anditika. Aiwa tinotenda. Baba mukuru. Indoda kutenda nyika kuvapa vari izvozvo kudai kusimbiswa. Endione mhuri yeclergy yakamutambira vakaimira kuzapa zvenge zvichirwadza. I remember ndichitopedza show senge fanika nguva dzinedzi makabata ndumiso handiti ndikazonzwa ndumiso afona achafona Tete muri kutsvagwa hama yasimba iyeyi pane hama yasimba iyeyi. Wow, ndikati right. Aiwa toda kuramba titenda ndokuti ivo varambewo vakabatana nemukadzi. Yes. Anditika. Ndizvo. Makapiwa mvura yekugizi remukoma namainini. Nekubikirwa tunonaka nayo. Muri kubikirwa? Kutooneka kuti wife material zvekutodaro. Ndagara ndaona nematama asimba paapinda munomu. Pandatanga kumona panza pakati ndiye Simba yane kudai. Alright Simba, shoko rekupedzisira uda kuti chii? Ndoda kutenda mhuri yeZimbabwe nekutenda nehama dzangu dzakandigamuchira kuve ndiri pano nemunharaunda vakandigamuchirawo zvakanaka vachindikanselawo. Ndoda kutenda naizvozvo nevakandibatsirawo muZimbabwe ndoda kuramba vachivatenda vasadzokere sure. Zvandini mashoko andinawo andingapedzisira kutaura. Asi vanhu ngavasadaro. Simba nzorofanira kuitwa brand ambassador wechicken. Ndiri kutoona vanhu vatoti handiitese pejire. Asi inonaka Stereki, inokunakira Stereki. Yakandinakirei. Yakandinakira. Yakakunakira. Umva watozviona une ako matatu.
No, thank you so much Simba for coming through. Maita yenyu nekuya kwamaita Makoti maita basa nekuya kwamaita ndichazokubata kana kuti mongoti mirebi zvishomanana panza panditika Prophet Elijah vati vachada kuzokuonai mangwana saka ndichakuonai panze ndongokupai madetails kuti zvakamira sei. Maita basa tete. Thank you so much Maita basa anditika all right